pane mashoko ashamisa vanhu anoonekwa kunzi aiwa Dr. Ignatius Chombo panguva inoi vari kunzi vatisiya. Aiwa nsati muna mashoko anobuda achitaurwa panguva inoi patiri kuona kuti aiwa ndufu aiwa dzevanhu vari muZANU PF nemaformer members in the ruling party ZANU PF panguva inoi ava kutyisa. Zvakambotaurwa nevamwe vachiti 2025 richava gore rihombe richange rakakura rekuti aiwa richadzidzisa vanhu zvakawanda. Saka muna mashoko anobuda panguva inoi patinoona kuti the ruling party ZANU PF yakatarisa nesuccession. Subscribe or like or turn the bell icon. Tipina pana pamkozo blanjura chiti Dr. Ignatius Chombo, a former member of the ruling ZANU PF party and also former Minister of Finance and Economic Development, he has died. Chombo served as cabinet minister for years under President Mugabe's administration. He was arrested and charged in 2017 when ED came into power. Thomas Kwarubuda panguva ino yekutsakatika kana kuti siya kwaita aiwa Ignatius Chombo. Aiwa aizikanwa ndo vakuru veZANU PF, but panguva ino tichiona vachitisiya vanhu vanokuva nendangariro dzekuziva kuti aiwa ava ndo vanhu vaititonga. Mashoko aribuda panguva ino vatiri kuona kuti vanhu panguva ino ZANU PF yavaiziva chaiyo yamakare kare yaizikanwa kuti ZANU PF yaitonga zvayo dzimwe nguva nedemo, but yaimeka sure kuti mwana wese aiwa arara aine chaisa mumuromo. But panguva inoi inoonekwa kunzi the ZANU PF yave kaijekwa nezvigananda panguva ino zvakuita zvazvinoda zvakuya zvichitora aiwa bato aiwa sekambani yayo. Panguva ine kunoonekwa kunzi they are no longer seeing kuti aiwa imwe madyei kana kuti marara madyachii kana kuti mapfekei havasina kana basa nazvo. Mashoko ari kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi vanhu havasina kana any support yavachada kupa bato iri. Tudzai mafungiro enyu moti kudai pamusoro pechiitiko ichi. Nakomai section medu nzwa mafungiro enyu. Subscribe or like achitonda bell icon.